Citizens have begun feeling pressure on President Mnangagwa over the continuous detention of a 1-year-old child following their arrest of the mother on 16 June 2024. Achipiri mushe murezi pataona nyaya iyi tanguri tichiitaura pataona kuti yakunyaso kutosinka deep nhau iyi yachipinza mutungamiri wenyika pakona pamahwani. Sabina mashoko abuda chinyogwa kuti bwa subscribe like kuti na on the bell icon. Tipina manyogwa mchinzi. The mother is one of the 78 Citizen Coalition for Change members who are arrested while commemorating the Day of the African Child at a private residence in Avondale. Posting on X, Lynette Sasia, a pro-democratic campaigner based in the diaspora, said, "If this doesn't embarrass you as a Zimbabwean citizen, you are not patriotic. These are negative news that should not trend against our country, but our government decides to make them trend," she said. Domashoko anoyatara pana pachiti aiwa now iri very very critical. Noda kuti tunoona kuti a 1-year-old child anongorambe ari mumusungwa, but panofanira kuitwa plan kuti areleasiwe, afanira kupiwa bail this 1-year-old child onwa kuti aiwa abuda musungwa. Achiperi mushe muri Zimbabwe, this lady aiwa akasungiwa on the 16 June. Munoziva nyaya iyi, but nyaya iyi toona kuti iri kubata vanhu vari kudiaspora nemazimbabweans ari kuLondon, mazimbabweans ari all over the world vari kubatikana nechitiko ichi. Pinai mucomment section medu mutidze mafungiro enyu, saka no subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.